Mune mudzimai? Kubva 2020 baba? Kubva 2021. Ndo pamakawana mudzimai? Oh. Mambori nemudzimai here before? Aiwa ka. Makatsangana sei man? Takangoona mukati mataingogara muntu matakaona. Pamapimba? Kamune mashoko kaanotabira. Atowana mwana wake. Oh. So akaugamuchira sei urwere because vazhinji munongozivawo. Akaugamuchira zvakanyanya asingotiwo pamwe pacho semunhu anogona kungaizowanawo mashoko but vava kutanga pese baiwa hanga akagamuchira zvakanaka kuti zvinhu zvinoda kuramba kupora zvinhu zviri kuitika asi aiwa akachira akamira nini haana kundisiya hake nokuti pane urwere hwahwo. Pane urwere obviously matambudziko vanombotsanganikwa nawo. Alright. Pane mumwe anongotuka asingazivi munhu. Madhirama tsotsi mbavha munhu iyo ukamubvunza ndakakubire hazvizivi. Umwe munhu achafana zvizvo. Umwe munhu uchandituka ndine nzara ndikakuroya. Ukakuwarira mahara. Zvinova zvinhu zvakashata futi kuti uzobuda uchiti ndiri kubuda ropa mumhino nemunzeve. Because unenge wandibhora. Une uchikanganisira kuti vamwe vanhu vasapona. Because hapasi pese patinotambira mari. Umwe togona mudzura tsitsa chirwara chaizvo stereki. Ndizvekudai. Makamboita bhidhiri here? Ndairiita kudhara ndichiri muprofita. Ndichiri muprofita chero mukagara muri 30 ndikati ndokudzurai chero izvo zvichirimo but handichazviiti. Zvishandi zviya zvinorovesa. Ladies and gentlemen, tadzoka mudare rasekuru bhutsu yesimbi and nhasi tinawo sekuru mhaka ndizvo? Ndochokwadi. Mavhidhiyo tinofunga ari rechitatu tichiita munomu. I think ticharamba tichiita akawanda zvichienderana nebasa rinenge richibatwa munomu. Nhasi vane murwere vainayo wauda kumbobatsira. Saka tichamboti taurei naye mbijana tichiona kuti zvakamira sei. But rega tisange tanzwa kuna sekuru bhutsu. Muri sei? Aiwa ndinofara makadino imimi. Tiripo vanhu vanenge vachikuwanzirai pasocial media hanzi munoita ngepassion java. Ndizvo social media chinonetsera pasocial media munhu anotaura zvaanoda haarambidzwi. Hatinge tichiona makomenti. Asana mbozotarisisa zvangu. Ndichapisa nda kutozviitawo zvoti wababa. Nice. Mabasa akamira sei? Mabasa arina nechose. Machidedzerei panapa nhasi? Nhasi tine murwere watinaye pano. Murwere watinaye pano ari kurwara zvisingaiti. Ndinovimba kuti vanhu vakawanda vachamuona. And then izvi tazviitira kuti kune vanhu vanenge vachiti sei munhu achizoenda achiti apora. Madhirama aya. Handitika. Mungoziva pasocial media kuti chero munhu asina kana dola muhomwe anotaura zvaanoda. Saka apa tiri kuda kuti vanhu vagutsikane kuti izvi zvinhu izvi zviri kubatwa kusvika papi uye zvichiperera papi. Ndo zvatiri kuda kuti vanhu vazvizive uye vazvione kuti bhutsu anozviita. Saka urwere huri apa hwakakura sei? Ndikuona nge pane ronda riripo uye poita kutadza kuona. Murume uyo ane dambudziko reronda riri musoro. Kozouya futi meso ake vari kuona akasvinura kudai. Asi meso awo haasi kuona. Toda kumbomazama. Meso toda kuzama. Vanhu vasatarisira ngavangotarisira kuti tikakunda tinenge takunda. Asi ronda ndo avimbisa kuti ronda ndiri kupedza. Ronda handisi kuzama ndiri kuzopedza. Asi meso ake akasvinura toda kumbozama. Zvekuti pachaperera 2 weeks pameso tinge tichingonzwa kuti takunda here kana kuti takonewa. Saka kana takonewa vanhu vasatishoora. Asi ronda kana tarikonewa vanhu vanowana zvavo zvekutaura. Ngavataure zvavo sipo anodira kuti bhutsu haagoni kurapa zvachose. Aiwa ndapaona saka hanzi ronda riri kutopora. Kutadza kuona ndokuchambotora mazuva nekuti ndokwatichazama. Tinotarisira kuti zvinoibuda asi zvikatadza kubudawo tanga tichizama. Rega timbovanzwa. Makadii mukoma? Zvepedimadiwa. Zita munoitwa wani? Ndoitwawo Musa. Musa. Yeah. Alright. Dambudziko rakatanga rinhiri toti pamwe reronda.
Ronda ndingati gore rakapera paseri ndopakatanga kadiki kari pasaidi aka then ndobva kazongoitawo zvirinani ndobva kangovharika but kangosara karipo then pabuda iri gore rapera ndo rabva raramba richikura kusvika parasvika iko zvino izvo. Makamboenda kuchipatara? Kuchipatara takaenda tikambotraya kubatsiridza but hakuna chakabuda chinobatika. Vakatesta matesti ese avaitesta vakamboti pamwe cancer pamwe sugar pamwe chii but hakuna chakabuda chakabatika. Kumaprofita? Ya kumaprofita wane matauro avanenge vachiitawo chingoti izvizvi hasichada munamato, saka unenge uchiedza ukwese kuti zvifambe zvibude but zvinosvika pazvinenge zvichingoramba kuti zvibude zvakanaka. Kunana madzikuru? Ya ndo kwatauya kumadzisawira kunotoona kuti dambudziko racho tingasvike papo naro. Maziso? Maziso ndizvozvo maziso akatadza kuona 2010 ndo paatadza kuona. Mushure paine zvanga zvangoitikawo patakaenda kunoparadzawo mbatya dzababa kumusha ndo paakabvawo angotadzawo kuona kubvawo musi wacho iwoyo kutanga ngoti umwe ndatemwa ndotanga kuona chiutsi kusvika maso haachatooneka kasvika pakuzotadza kutozoona zvamuchose. Muviri muri kuona une mavara chii chakaitika? Angotanga futi kungobudawo egawo kungobuda muhafu kusvika muno mumaoko dzamareko zvino izvi akatosara miri wese. Inga kunonzwira sei kumumuterai? Alright. Saka maedza kwese zvaramba? Zvaramba zvanga zvichitorambawo saka tazongokwanisawo kusvikawo kunokuona kunzwa kuti pane zviri kuitikawo. Tikazenge timboonawo sekuri bhutsuti vanoitawo sei nedambudziko racho, asi kuvimbisa nekutaura kwavari kuita kuti aiwa vanopedza dambudziko racho. Dambudziko rikapera mukutarisira kuita sei neupenyu hwenyu? Upenyu zvakawanda zvinenge zviri pasi unenge uchitolimitwa nedambudziko chokuti wakwanisawo kuwanawo zvikwanisiro nevanobatsiridza aya nezvakawanda zvinenge zviri zvokuti gonawo kuti tiitewo mberi neupenyu. Sanganisiro mabhizinesi wawo unenge uchifunga kuti dai ndawana chakadai ndizosvika pakadai. Sekumaka? Ndo matambudziko amuri kusangana nawo muno? Ya ndo matambudziko atasangana nawo muno, asi tinongotarisira kuti Mwari watisanganisa haangotisanganisi chete. Mwari une chokuita mukati mavanhu vake. Sokuuya kwaaita kudai tinotarisira kuti Mwari vachapindira kuti murume uyu apore, nokuti izvezvi tatino munhu wanga aita 2 weeks tinaye pano anga asingavoni, anga aisenza South Africa aine basa rakanaka, asi maziso akanga asana achaona, asi haana tsanga, anongova maziso okuti munhu akamuona anongofungidzira kuti munhu unoona, asi vanozoona kufamba kwake nesvimbo yaanoshandisa vaidoona kuti munhu uyu haavoni. Saka murume wadosumukawo nhasi, uyuwo achiuya nhasi pamusoro pamaziso. Saka pamaziso tichatiraya sokutiraya kwataita munhu wekusouth Africa, tamutiraya munhu waakutoona waakutodzokera kubasa. Wanga aitotaura nomurungu wake ari muno, mangoti nonokei maide mamuona munhu iyeye. Ayo mabasa makuru ari kuitika muno. Saka mamusida mabhidhiri andi? Aiwa, chinoitika manje zigo ndezvekudai. Makamboita bhidhiri here? Ya ndairiita kudhara ndichiri muprofita. Ndichiri muprofita chero mukagara muri 30 ndikati ndokudzurai chero izvo zvichirimo but handichazviiti. Zvishandi zviyazvi zvinorovesa. Makamborohwa? Handina kubvira ndarohwa, asi vari kurohwa vakomana mukati umu. Vari kurohwa. Vamwe ndivo vanofamba vakatakura nyoka vachirohwa futi nenyoka dzavo idzodzo dziri mumabheki. Saka isusu zigoka nyaya iripo munhu ndoda kupa kutenda chaizvo kune munhu amusitsa pano anonzi Anaikatiwo. Ane mwoyo waMwari munhu uyoyo. Akatoti achamubatsira kumubhadharira panhau dzeronda idzi. Saka zvemeso izvi ino achiuya pandasingazivira anotori nedambudziko remeso. Saka pazosvika ndo pananzwa kuti nekuona havasi kutoona zvachose kwete zvakanaka. Saka zvironda ndikati ngavauye ozi ronda kubasa kwangofanira kudya cabbage kubasa handimise, asiri mabhidhiri. Ndofunga makamuona mukomana akasumuka mamuri panapa nanhasi angodaro asi mabhidhiri. Ichokwadi chekuti tinenge tichishanda munhu akatarisa and then vanhu vachiona. Hatidi zvekuti kwanzi munhu ozouya ozo ndakambobatsirwa pano vanhu vanoti ifeki. Zvinoita kuti vanhu vati ifeki nawe kuti unenge usati wasangana nazvo. Asi kana wasangana nazvo munoziva kune vamwe vanoti hakuna ngozi.
ndezvekunyepa izvo aisingozi but unenge usati wasangana nazo. Saka vanhu vanofanira kudzidza zvinhu zvakadaro. Saka yana ikatiwo ari kubatsira havana ukama zvavo but akarwadziwa because aitaura kufacebook kunana sei ndakatomboenda ndofunga vanomuziva vakawanda vanomuziva. Saka ngavatarisire kuti bhutsu achakonewa here. Mutarisirayi kuti bhutsu achakonewa here. Kana bhutsu akonewa ronda iro bhutsu harapi handitika ndozofanira kutangira vanhu. Saka paronda ndofunga kuti tikamupa 2 weeks pane change yakakurisa chiro risati rapora panenge pasara padiki. Ndofunga muchadzoka futi pano baba mufanira kudzoka pano muzoudza vanhu kuti maapapi. Ndodzoka chaiso ndiripo kudzoka kuzosisa Zimbabwe kuti ndaapapi nasekuru bhutsu. Ndozvatinenge tichida izvozvo. Saka toda kumbovabata tichavapa makwenzi atichavapa vondomashandisa. Asi dai zvichinzi vanogara kure ndoimba kuti vazomashandisira pano nekuti vanobva kure kunyanyanya tinge tichivada pano kunyanya vanonyanya kurwara sezvizvi tinovada pano tinge tinavo tichiona kuti zviri kusarira papi uye zviri kuperera papi ndozvatinenge tichida. Isu tichazodzoka after mavabatsira. Isusu tiri kutotanga tovabatsira nhasi. Saka kuda kuti kutotanga nhasi vanenge vakutoshandisa makwenzi. Tine zvatambovaita futi mbijana. Vanenge vakushandisa makwenzi and then 2 weeks ronda iro handirava nemakore ndinovimba kuti vachashamisika vanhu kuti 2 weeks ratova nane kudai so ndozvatinoita. Maziso handisi kunyanya kuda kuvavimbisa stereki nekuti mangwana tingazonyara asi kuti ndoda kuzama ndokwandiri kuda kuita zvekuti chero dai vanga vavia chero nemiriyoni ndanga singaitambiri. Vakawanda nozviziva ndasingaitambiri ndaingoti aiwa chimboshandisai mishonga yedu tozoona kuti zviri kuperera papi. Ndo mashandira ndinoita kunyanya. Aurwadzire mushonga? Yawarwadze. Ndikungorapa chitaurwadze. Ndisi kurwadzisa here baba. Chiri chidende ndimboputa. Saka zvironda zvakadai zvironda zvezvirwere chaizvo kana kuti pane pakashereketwa? Zigo vanhu vanoshereketa mukati umu. Vanhu vanoshereketa zvekutosvika kure tsinzinai musatosorwa nditi. Vanhu vanoshereketa mukati umu zvekutoti zvikutodaro. Vanoshereketa zvikutodaro kuti zvishoma. Vanhu vanoshereketa mukati umu kuti zvishoma zvikutodaro. Inonzi chiya maitaura muchibatsira mukomana weya kaichekwa huko pane zita raitaurwa richinzi wewe anonzi nyamaropa tsuka maropa. Ndiani tsuka maropa? Back to sender. Back to sender. Back to sender. Back to sender dzine mazita? Ine mazita tine dzina mazita. So back to sender ya nickname. Nickname iyoyo inotoita kuti vazhinji vari kuva vachipupura kuti makapedza makasi. Ndoda kuti futu uyu unotorwadza izvo zvishoma. Saka meno kana ukandosvika zvakanaka unongoshingawo. Burukuzwa? Ndeve watanga kuvharidzira. Chijira chijira ichichoise chinde chako ichi ndichozo vapo kuti inacho. Kuti musapinda wamaziso. Mune mudzimai? Kubva 2020 baba? Kubva 2021. Ndopa makawana mudzimai? Oh, mambori nemudzimai here before? Aiwa kana. Makatsangana sei mani? Takangoona no mukati mataingogara imomo ndo matakaona. Pamapimba?
Samanye mashoko kanotabisa. Atova mwana wake. Oh. So akaugamuchira seurwere because vazhinji munongozivawo. Akaugamuchira zvakanyanya asingotiwo pamwe pacho semunhu anogona kungaizowanawo mashoko but vava kutanga pese baiwa hanga akagamuchira zvakanaka nobaa kuti zvinhu zvinoda kuramba kupora zvinhu zviri kuitika asi aiwa akachira akamira nini haana kundisiya hake nokuti pane urwere hwahwo. Pane urwere obviously matambudziko vanombotsanganikwa nawo. Alright. Ko kushanda muri kushanda? Handishandi ndaimboita hangu zvekutengesa maherbs but so far nekuda kweurwere hwo ndakatombomira. But vashoma vakadzi vanozviita izvi. Mukadzi akashinga. Mwari anofanira kumukomborera. Pamwe muchitopora ndo pamunondorambwa. Ndakakuda wakadaro. Waya kundivona. Zvinowanika. Spadovulai zvinogona kudaro kunozotema ndakufambeni. Alright. Mwana anzi akasvitakura. Aiwa, mwana akwanisa 3 years of age. 5 December. Right. Mushonga uyu baba handiti zvamunouita we. Munotsvagirwa upfu hwezviyo. Munobika tuporiji tushomanini. Handiti ka. Kana mabika tuporiji tushomanini munonokora mushonga uyu spoon moisa muporiji. Imwe yacho munodya. Inenge yasara iyayi. Munotosiya imwe. Ndo yamunotora ine mushonga mowedzera futi mushonga pana inenge yasara iyayi. Mozora paronda. Ine poriji ira rezviyo. Kutanga nhasi hamuchadyi sadza rechibage kusvikira mapora. Saka munenge makutoita plan kuti plan dzichaitika ndedzipi. Haditika. Ndo zvatiri kuda. Kochingwa vanombodya. Chingwa vanodya. Haisi problem. Wana sadza vanodya. Pasara. Hapana bipa manje. Isapachileti. Adiki sapachileti. Vada kudipiwa wakati wande bozi kuti vazodzoka manje semunhu asingaoni vazizobudi. Uyu mabozibo. Uyu. Ndiwo munhu asingaoni kana kuti anoona makovo inonzi makuri zviya zvazvikuona kuti muti handiti zvikuona muti zviya zveda vanhu vauya nemunhu anoona manje tichimuudza kuti izvi zvakadai anozviona manje But iwo anobata vanguziva. vapewo sekuru vangogeza vangosvinurira mukati memeso ndinowana dhishi piwa chidhishu. Tive mashoko edu ekupedzisira edu nonange pana bando paya. Ya, mashoko ekupedzisira Zigo akamira akadai. Vanhu ngavasatorera vamwe vanhu pasi. Pane mumwe anongotuka asingazivi munhu. Madhirama tsotsi mbavha munhu iyo ukamubvunza ndakakubire hazvizivi. Umwe munhu achafa nazvo izvozvo. Umwe munhu uchandituka ndine nzara ndikakuroya. Ukakuwarira mahara. Zvinova zvinhu zvakashata futi kuti uzobuda uchiti ndiri kubuda ropa mumhino nemunzeve. Wozi unenge wandibhova. Une uchikanganisira kuti vamwe vanhu vasapona.
because hapasi pese patinotambira mari umwe togona kumudzuratsisa chirwara chaizvo stereki moita mahara saka munhu uya anozeza kuuya achindinodirwa yeti tichita basa zvakanaka saka ngavapa chenjerere pano kuvadzisa makuvakwatisa handisi kuvakwatisa ndozviita kai aiwa mawanzwa sekuru bvutsu ndozviita namba yavo ndiri pascreen apa tovabata isu I think basa redu raperera panapa and tichazodzoka tichinzwa update maybe after 2 to 3 weeks and it toona kuti how far tinenge tinawo mukoma and with that we are out.